Yapa teflo undoni Ndirimo Baba pabhora panorohwa tsura yakagotwa ndikuri. Ndakazoitika ipapo rimwe gora handipenda kaikangana. Watanga kani madzako chikombero. Izvounzwe kaSibhi, ndakazotambika pai. Ndakazopinda mubhawa. Mandatenga doro, mandarova bhiya, mandazogocha tsuro, mandarova nyama. Waita sei? Chinzwanzwe kaSibhi yakazotambika. Ndarova duru, ndarova nyama. Zamara ndabatwa nehope, ndakazopepuka ndasara ndega mubhawa. Here, saka kwabva waita sei? Chinzwanzwe kaSibhi yakazotambika. Ndakabva ndagaya manje ndikati rekedza nditsvake kachembere bande kekudai nekudai kuti kunze kuedzi. Ndakabva ndatenderera God point yese. Wanike dheng ndakabva ndashaya kana munhu. Ndakabva ndaziva kuti mahwana atanga. Vandadii paSibhi. Ndakabva ndanzwa ngoma yejipi. Ndikabva ndati regedza ndende ikoko. Inosesekedza nguva kuti kuedzi. Tigozowana makombi eHarare. Apo wandirasisa manje. Handichaketi kuti ndoziva zvipi. Yambotanga iri yetsuru, apa manje yayejipi. Here, hauso hakuzvisanganisa here chikombero. Chinzwanzweka yakatambika ndasvika ipapo. Ndakabva ndajoina ngoma. Ndobva ndatotanga kushaura pai. Madhara ese akasimuka nevakadzi. Apa pairohwa dzehondo chete. Gaya yakazoti kaka wangu. Ndakazoti kwakunoedza. Vanhu vese vakabva vadhisapiya. Ndakabva ndaona ndakabata dehenya remusoro womunhu apa ndiri kumakuva. German, hamusi makuzvinyanya here. Kana manoita nekutitengera doro, munotaura ndoro hangu pasi pane kundizora bhata kudaro. Kana Sibhi, ndiri kutokudza feya. Ndikanyebasitana naorinda vanodzokerana. Apa wakundiribisira nyaya apa chikombero. Asika, chinzwa manje andakazosangana nayo madheizi andaigara kuchisha wacho kwasekuru. Ndakazodarikani pane mamwe makuva Sowe. Ndikutobva kutafara kwandaitira Sowe rangu madheizi iwayo. Ndadii pai, ndasvika sekuru pamakuva pai, kutoono ambuya vari kutofambira pamberi pangu, vakatakura tuma nice waizira. Ndikati rega ndifambirane nemoko iyi. Ndakatosvika ndikatomhoresa moko riye ribhobho, ndikatotanga kufambidzana tichitokurukura hedu. Tikati tadarika hedu makuva aya asekuru. Ndakazongonoti, madzamaita basi tofambidzana nemakuva pano. Hameno ndaipadarika sei? Gaya kuti maiyewo vakandipindura kuti chii ipapo. Asekuru, ndakazwa kuti hamunyebi mukwasha. Kana neniwo pandanga ndiri mupenyu ndaipatya panapa. Vachipedza kudaro sekuru munhu akabva angochinja kuita moto kwakubvira uchienda mudenga. Ndarama hakuzvinyanya. Totamba mangwana. Yoyo nyama yemakarwe yakachipa yamutori anabambana namama. Nhasi ndikukupai half price. Ndikukupai nemutengo wakaderera. Mudhara usati saizi hatidye nyama yemakarwe kwamuchina uko. Akafa ega. Mazuva ano poko yakachipa uko mudhara. Uri kuita seko iwe? Iwe murasta usade kundijairira. Ndinoona kukuvhara mbama nekusiri kuruko ukanovira kubus stop uko. Kana usingade kutenga ibva panapa, unopenga mudhara iwewe. Unorova mwana wakazvara uko. Unofanira kutotsvaga mamwe madzini ekuita, nekuti bhizinesi rako iri rinouraya vana nenzara iwewe. Shaiwe, andana basa newe nekamopo kako kari musoro. Apa hona kana sendi. Ndinoona ngokuvhara nekuseri kweruko izvezvi une nharo here. Dhemeti, hauna unorova mudhara. Vezera rako vari kuroya kumusha uko. Apa uri bhizi kutengesa nyama yakaora yezvimakarwe. Uri dinga remunhu. Saka iwewe ndakasatokutsvaga utombogaya kana kuti kune munhu anonzi Getika iwewe. Panapa nditori nestreet dzangu dzandinadzo. Usade kundigira tonyatwa kutisana nemusoro twekutungana kwembudzi. Ukutombodeko panapa pachona. Wakokwa nani, he? Kana une stress dzako usade kuzipedzera pandiri handika. Ndatoyo zvakanaka. Saka usade kundibudisa mudzi waibata. Ndiri kutokuziva kuti uya panapa uri ngochitoda mari. Saka kana uchindoona uchiti uri kuona tsaga handiti? Ende varume munoshamisa. Hausiriwe here iwe kroko waindivimbisa denga nenyika. Nhasi wakutaura neni anyhow, he? Haiwa. Ndibvire apapa. Usandotaura kuti zvirungu twako twanongwanzwa paredhiyo. Ingotaura kuti panapa waingei chete. Baby, ndanga ndauyawoka. Ndanga ndangoti ungonipiwo mbichana Ndakuwara nenzara kumba uku. Ndikuda kana ka $20 zvako inokwana.
handakudza kuti kuya panapa kwako une chanongo uchida. Manje ini ndiri gentleman handivanze. Kubva kusena ndabva ndatengesa. Plani yandingatokuitira kutokupa 2 midzonga yemakarwe. Obva wazoona kutamba wako kumberi. Hede, ini manje kudya nyama yemakarwe. Yowe, mukati hamurwari here baba imi. Ingawani zuro uno waita utadze kana kubata 200 pazuva. Nhasi uripi? Shama zino. Ndizvanhasi chetezvo. Okay, bo, ndakuenda ini. Usazoti ndinovhaira. You brought this to yourself. You brought this to yourself. Ndokuti kudii ikoko. Newewo futi zvawataura.